Advocate Fadzai Maire vaiva vachitya magaka mambishi pamusoro pechiitiko chinoonekwa kunzi mutungamiri wenyika yeZimbabwe aiwa anouya achidhisha vakomana maplayers aiwa vatambi venhabvu ma6.5 US dollars. Chinhu chashamisa vanhu vakati why is it vakomana ava vasiri kupiwa that money iri kumazigi. Zvanapinda mashoko anobanyirwa pana mugwa subscribe or like on the bell icon. Totanga tapinda pahindo yaNick Mangwana post mapictures amuri kuona anyora achiti in recognition of the team's achievement, His Excellency President Emerson Mnangagwa gave cash awards of 6.5 US dollars to the players and the technical team of #Vision 2030. Pana patona kuti Fadzai Maire anochikomera achiti why hello Nick Mangwana, why didn't Mr. Emerson Mnangagwa give them zig? Is the almighty local currency no longer in circulation? We need new leaders. Tomashwa tuma kuti ayo panapa ari kuyachivafuya achiti why is it vakomana vakapiwa mari muma US dollars, but we know and we see and we have noted in many occasions kuti aiwa the regime aiwa inopane nguva yatombosungira vanhu noda kushandisa ma-US dollars vachindishandisai the zig currency iyo iri kunzi panguva ino aiwa yakaexpire, iri kunzi nevanhu hatikamboishandisi maimplications akawandisa nezvakaipa zvotokwa pamusoro payo. Zvatinoona panguva ino ari kuyanyengwa kuprova wrong zvakunyanga achiziva kuti that zig currency aiwa marara zvayo. Ari kuaccuse achiti aiwa why is it you vakomana vacho vakatorigadzira vakatorisa in circulation, you are not or you are shy kuishandisa, you are not proud of your currency. Tinze mafunguro emu ari kudi pamusoro pechiitiko ichi. Kuda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.